Right. Wasungwa. Nimushaye. Ndiri kubvira mufana uyu wekuzviti akaabductiwa. Wakani ofisa amujuke junge client yangu mushasha muri kuita zvimani. Ini ndine gweta rake. Taure nyaya yamafambira. Nyaya? Handina kuya kuzotaura nyaya iyi. Ndauya kuzosunga. Achisungira mushaye. Ita kuti mhosva dzei nekuti atori nebhegi radzo. Mhosva number 1. Musi waabductiwa tatitori munzira kunyora docket asi izongori nyaya yekuti printer yedu yakanjema. Inciting of violence. Wakaposta picture paTwitter. Wakapfeka hembe yakanyorwa kunzi we fear focal. Zvinoreve? Kana imi musi kutoziva incite of violence yacho zvazvinoreva. What does that mean? Chiri dzicho name officer. Mhosva number 2. Officer. Client yangu ane marights ake ekutaura zviri mupfungwa dzake nemumwoyo make asina kushungurudzwa kana kumbunyikidzwa. Freedom of expression, chapter number 61. Unomboiziva name officer. Chapter 61. Imbwa yambuya vani iyo. Inobhadhara mutero. Yakabayiwa injection rechibwa mupengo. Oi. Verengai chapter number 61. Bumbiro yemutemo wenyika. Hapana chandaona. Munogonei imi muchiverenga constitution yacho makasunamisa bepa kudai name officer. Mukati mutomboriwo nehanya nerule of law here mimi. Kana kuti mutomboriwo officer chaiye here. Or you're just a one random guy auya panapa kuzoti intrude. Rega ndikuratidze kuti ndiri mupurisa chaiye. Aiwa officer, no, this is not right. This is not fair. Amusunge muna pasina chatate. Nyakupara mhosva ariko panzapa ari kufamba zvaanoda. Mosunga munhu atadzirwa. Aiwa no officer. This is not fair. Chizagwa chemunyika ane kodzero yekuzipikwa neutefe-tefe wemubhedha wemuchipatara ari pausungwa. Chapter ndambuya vani vavo. Subsection Godoy. Subsection